animated videos for only $20. Take advantage of this limited time promotion to bring your ideas to life with stunning animations. Gondo ndakafamba nana chiremba wakawanda vakabudisa nyaya yekuti ndiye akandisa hwero hwandinahwo rukawo akandisunga akatisa akaenda kuSouth Africa. Ndozvandakurira, changamire. Iye ari kupi? Ari kuSouth Africa? Akatiza akaenda South Africa. Wakambotsvaga here kuti Ndakazvitsvaka, mambo wangu. Kuti auye kuno? Takazvana namupurisa wamambo, akamufonera. Inini naye ndakatiita conversation, akataura kuti handiuye, ndihaire ndege, asi akaenda nebhazi kuSouth Africa. Saka ari kutaura kuti ari kuda mari yebhazi? Akuda mari yendege. Aiwa, nzwaka, iwe tumira mari yebhazi. Ndakamutaura, ndokutumira mari yebhazi. Iwewe ita saizvozvo. Mambo wangu, ndiri kuti ini ndakati conversation ndinayo, handirambe ndichifosa munhu kuti ndikutumire mari yebhazi. Ndati ndokutumira mari yebhazi, wouya munhu wobva aramba wapa conversation, saka ndomudii? Zvakanaka chamati handiti watatu South Africa? Hongu. Ukaiswa chidhina hako ka. Hongu. Iwe ndiwe kurwadza. Ndini kurwadziwa. Saka atiyamurani, toita sei? Nokuti munhu Right, kana munhu aramba asina kuuya, kuchimidza kuziva mhosva yake. Hamundibvunze ndoribhadharisa sei. Ndimi dare, ndakuzvipira kwamuri. Ndimi dare, muona kuti munhu uyu zvekuramba kwauya kwaaita zviri kufamba sei. Ngatidzokere, tingobatsira temukadzi. Ngatidzoke panyaya. Ndanzwa uchiti ndakwirira ex wife yangu yandakarambana nayo. Hongu. Naye. Hongu. Saka idamba ndasara pamashure pakuti iwo uri kuti nditakaiswa rukawo. Akasiyanisa rukawo. Pamunhu wakwarambana naye, rukawo irwu rwakaiswa because uchiuya muno mongo wakanaka muchirambana. Ndandisina hongu. Uchitana kuti iwe hachakuda, hachakuda. Ichokwadi, ndane 2 months ndine rukawo. Ukadzinga wadzokera naye? Handina kudzokera nawo. Saka rukawo rwazowanika papi? Alright, ganitore conversation yacho ine dzimu rake rakabuda pane yacho pamusoro, changamire. Rukawo haubve kumukadzi uchienda kumurume. Baba, baba, mira tikubate, mira tikubate. Zvomuya, zvomuya, kana uri muno uite zvaunoda. Handisi kuti kuita zvandoda, yakapa ndaombera. Mira tikutaurire, wakadaro hautongi muno. Ndizvozvo. Tikuti zvoni kana makurukota achitaura, Eh. iwe wakaisa nyaya yako, Hongu. uri kubvunzwa mubvunzo, unofanira kupa nguva yekuti ari kubvunza kuti apedze kutaura, kwete kuti iwe usati apedza kutaura wakutotaura. Kana wadaro, ndonotonga kumba kwako. Alright, tiribvunze, nditipinde kupindure zvandinoda kupindura. Isati ambokuti tora speaker, dzosera speaker yako uzonzi. Ndo pane umbowo, ndabvunzwa apa kuti sei uri kuti wakapuwa rukawo nemukadzi. Haisi redhiyo kai, ndo pari kubuda rukawo rwacho kuti rwakabuda sei. Handiti ndakafamba nana chiremba wakawanda, ndakafamba unana chiremba kwacho, ndo pazvakabuda apa, ndo pane dzimu rake kutaura zvarakandiita muno mudare. Chimboteerera, chimboteerera iwe mukoma. Hongu. Kana uchida kubatsirika, hatiwe ndione nyaya yako. Ndinde nyaya yangu. Unofanira kutaura nyaya yako zvakanaka. Ndatotaura zvakanaka. Aiwa, ukaita kunge urikupopota, tinotadza, tinoguma tisanzwise kuti uda kuti kudii. Chichidzire. Aiwa, ndisi kuchidzira, changamire. Kwezoguma takukusha. Ndakukumbira muchindibvunza hangu zvamuda kundibvunza. Right, ndindara kubvunza wenyu. Hongu. Musipaipai pakauya paipai uchiramba nemukadzi wako, ukati wane mumwe mukadzi wakufambidzana? Aa, ndichiramba nemukadzi anda kuti ndane mumwe mukadzi ndikufambidzana naye? Ukatombotaura wati kuini mukadzi wandinaye kana achida kuuya kumba kwacho, handiti takutonga munhu? Ndiri kuti patakarambana nhasi ndane mudzimai, tofunga ningi ndacho ndinayo panapa pasocial media, zvitoripo, ndinayo panapa ningi ndacho takatoplaya pana, mutoiona. Mudzimai wechipiri wakamuita sei? Mudzimai wepiri ane 2 years ndinaye. Wane 2 years unaye? Hongu, uyu ndakaramba naye May 22 2022. Wakunedzera mukadzi wakaramba? Uyu tatichigara pamba pamwe Uchisiya chete. wakugara naye. Teererai munzu, hakuna munhu anoisa rukawo mukadzi wamunhu ari kugara naye. Hanimunzwisa, teererai munzisa, ndikuti chinzwai pane pandakafamba ini, chinzwai kapa paredhiyo pandikutaura apa kuti chii chiri kuitika. Imi musarambe zvandikuti chiri kuitika. Pane umbowo hwangu hamusiwo paburitsa, mukurambire kuti ndiburitse pane umbowo hwangu apa. Ii kachipe ndiburitse ka. Alright, chiri kuitika ndechekudai o. Nebhenji rinori. Ototenda. Ukateerera kutaura, zviteerera manzeve dzako, dzinzwa zvitaura apa. Hapana patinei. Hongu. Tikuti iwe uteerera zvatikutaura. Bvunzai. Wati kudii? Uri kuti kudii? Ndiri kuti mudzimai wangu inini, ex wife, payakabva pamba apa yakatakura pendi yangu. Ndobva yanokusunga? Bva yanondisunga iri kuSouth Africa. Wakazviwana kupi? Ndakazviwana kunana chiremba wandakafamba. Taura zita rechiremba. Chiremba wekuchipatara here? Haasi chiremba kuchipatara. N'anga here? Kumaprofita nen'anga. Ndodzakataura idzi. Hongu. Patasvika manje zvatiri. Ichokwadi. Kuda kuti iwewe unyatsobuda pachena. Inini ndakafamba ndikaenda pana chiremba anonzi Nhingi. Pekutanga. Mira ka. Eh. Kana ndakafamba ini ndikaenda pana chiremba anonzi Nhingi anozikanwa nemapepa atikungodawo muroad apo tumatende twawanda muroad atikuda zvetumatende Totenda mambo wangu. Unyatsotsanangura. Totenda mambo wangu. Ndakaenda kuna chiremba anonzi Ngana. Pekutanga mambo wangu ndakaenda kuna gogo Chihoro kuHarare vakamubata Vakati chii? Vakati ndiye akaenda nenguo yako kuSouth Africa akakugadzira akatora dovi akaisa pendi yangu akairidza nemvura nanhasi zvirimo mufoni muredhiyo umu ndosaka ndauya neredhiyo vakomana musatenge muri kundipikisana vakadi kundipingura vanhu vakaita sei vakati iye chiita kuti iwewe uite nyaya ipinde mukoti mamambo kana yapinda mukoti mamambo toona kudedza munhu bcause uri kuti ukamudedza iwewe haasi kubvuma Kana yapinda mukoti wamambo tonzwa kuti kwamambo kuchabva kuti chii kana aramba ndozoita zvinhu zvanoda kuitawo inini ndidzorere kwa zvakabva. Hongu. Ndi Oscar. Oscar. Chaka. Ndaunzwa kuti mupurisa paakataura vakataurirana kuti kudii. Totenda. Watiwo pane summon ranga rakaenda rakatumirwa pa up South Africa. Hongu. Mupurisa nemunhu iyeyo vaitaura. Waita nyaya. Mupurisa amai mudzimai wemurume wakataura naye. Ichokwadi Ari kuSouth Africa. Mudzimai wasekuru wandakataura naye ndakamusamuna pafoni oziva vakanditi ah unogona kutumira pafoni womusamuna womuudza kuti anoti kudii ndopandakavasamuna vakati ah zvamai manje mari yekuti kuti handina asi ndakawana mari ndogona kuita sei ndogona kuuya Saka ndakanzwa kuti ivo vari vaviri. Oo, omira. Azomuya muno mati kuti iwo kutaura zvasiyana azomuya. Aiwa, famba. Ini ndichadzoka because ndichadzoka. Taura nyaya. Right. Saka ndo pandakazo pavakazondifonera sekuru vachindibvunza kuti wakazovasevera samwe ndikati eh ndakavasevera vanzi ah ndanditaura navo nenhau yekudare saka vazvipedzisira vabuda online. Mazvinzwa here zvataurwa nemupurisa wangu kuti imimi eh, mukadzi uya akati kana ndawana mari ndoita se ndouya imimi pai mupurisa mari atumire not imimi. Conversation yangu imambo iyi. Ode kana vaona mari ini ndiri kurwara. Mukuzvinzwisisa. Eh eh ari kusuwa ndouyu uyu. Uyu uyu ndiye ndiye musungwa. Handika. Ari kusangwa nemupurisa. Right? Kana aona mari mupurisa uyu musungwa ari kutaura kuti inini ndinoona mari December. Inini ndini I'm suffering. Tati Eka. Yei. Atumidzire munhu auye. Atu akatumira kakudhara akapindurwa ka. Hanti akapindurwa here mupurisa? Apinda kutumwa kangani ndichirwara inini. Ati chiko. Ati ati ndikawana mari ndinouya. Ndipo ndati inini ndokutumira mari. Conversation iyi mukuirambirei kwefoni yangu ndiiyi. Musungwa yakanga ari mukadzi wangu sema ex wife ndini ndikurwara inini imi muri fit muri kudya sadza mumba kwenyu ini hasi kuenda kutoilet hasi kuenda kuweti inini hati makagara mukuona zvinhu zviri simple eka mukuona zvinhu zviri simple ah, ini hasi kuenda kutoilet ka ini hasi kuenda kuweti izvozvizvi ah. aiwa zvinobhowa ka Zvete kuzvibona zvimwe zvinhu zviri mamwe mainterest vamwe vanhu. Asi kuenda kuweti inini. Imi makatadza kuenda 3 days kuti kuweti kana kudhoto chako chako munotozvibvunza kuti why? 2 months kaenda kutoilet inini. Mama anozviziva ndakasvika kumba kwake mama anoziva. Saka tiri kuti kudii? Eh, kana kuti chitera speaker wandakafamba hamusi kuda speaker chiri kuramba sei? Ikurambireko mukurambire umbowa. Aiwa eh umbowa right uripo. Kana aramba kuenda saka maisa chidhina ichi. Tongai munhu asipo aramba kuuya nenyaya yemhosva dzake ichi chidhina ichi eh, isai munorapisa vanhu nechidhina apa ndichizviona muno mudare muno isai isai ndina apa titonge chidhina ichi eh, isai chidhina ichocho ani ngaabve musha menda ndikumuona wozadiwaroya eh, because kana achiroya isusu vanhu dzomusha ka muno makapinda roambira muno mukongo hatisiye roambira tobuda toenda panze roambira ngaiuraiwe Eh. Handidzoke inini. Tongai chidhina ichi. Vanhu vanoramba chidhina ichi. Tongai chidhina ichi. Eh. Kana isingapinda nhasi handina problem nazvo. Because imimi sei musi kuda umboka. Pandakafamba makuda umboka. Pandakafamba musi umboka. Eh, ndipe transfer. Kana kana ndoti wamwe ndipe transfer. Ndipe handisi kuda kunetsa humbo wandiri kuda hamusi kuda kuunda muno. Kangani pana pamuchindivhekisa muno mudare muno. Eh, Zomuya. Ah. Zomuya. Zomuya. Mambo wangu. Wanyanya manje. Mirai. Mirai, Zomuya. Waita mwana mudiki stere. Simba roda kundirakidza. Ndine simba. Iwe kana usuka ukada kunditesta. Haikona kunakidzwa nekuita noise. Tinoda order. Ndoda order newe. Ndandakamira panze apa ndafunga kuti uchaita zvekusora. Iwewe ndokurwadziwa. Ndini kurwadziwa. Chienda kumba kwako urga kuti anoise. Ndodii kana enda kumba? kumba? Kwandiri ka. Eh. Kutsvaga you are seeking help. I'm seeking help but proof help hamusi kuida. Auite noise. Auite noise. Empty vessels. Chindibatsira mambo wangu. Empty vessels make noise. We don't make noise here. No, no. Toda zvinhu zvine dignity. Uda kubatsirwa. Ini handi ini ini ndinowanzovhunduka. Ndosaka ndatozouya ndega ndikati ayi mufanira kuenda mberi handivhunduki. Tinotone vamwe vanhu vari mumomo vari kurwara stereki. Saka ndinogona kuti wozouya next year. Saka ichimbopfava tikupe solution. The best kubudisa mari yako yebhasi. Wotipa totumira mari yebhasi. Munhu wako wouya. Ndonyaya tokupai mupurisa wedu mofamba naye nzvimbo mbiri. Ukaona munhu achikutaurisa usitwarwara ka. Uchasvika pakusataura. Saka ndinoda kuti kana wandipa mukana kana tanzwanana panapa topa nzvimbo nhatu dzokuita se dzokufamba. Ndanzwa kuti isusu vanoise nei misi nembudzi yake. We need discipline. Hatisi dare repasi pemuti muno. Kana kana muchizviita kana wanga waurwa nevanhu vachida kuona kuti unoita noise tei ini ndoita noise. But ndinoda kuti ndirambe ndine respect. Asi dare rinotadza kutonga izvo. Ndoda mari yako ichimbomira ka kanhondo achada kukanzwa. Ndoda mari yako number one. Woisa mari yako pasaidi apa. Tokupa vanhu vanosuka newe. Vandinono paukaenda pacho toenda pamwe nzvimbo nengani nhatu. Tapedza izvozvo ndazvinzwa. Toita decision inobuda. Basa redu ndokutonga. Asi tokunzwira vanhu tsitsi. Ndakada kudiwa newe ndakanganisa vanhu vese vanoparara. Mubvunzo wangu uri kuti changamire. Mukuti pandosumbuka nevanhu ava, munhu akandiroya anenge ari kupi? Anenge ari pano. Atumirwa nanani? Yabva kupi? Ini handisati ndaona panotumirwa mari nemunhu akaroyiwa wacho ndotumira munhu mari kuenda kuSouth Africa. Uyu musungwa uyu. Musungwa. Aiwa. Pamwe ini ndini kurasika musungwa inini ndindotumira munhu mari ndikutoroyiwa ndikutsvaga mari yekuenda kuchipatara ndapedza kuenda kuisa 1000 US ndotumira munhu mari futi nakandiroya inini. Handi aiwa ndidaro. Nyangwe akasauya ngawachitonga chitinha kusauya kuratidza kuti uya guilty. Kusauya kuratidza kuti uya guilty. Ndotumira munhu mari kudare makambozoona kudini. Eye but ngauye kusauya kwako kunotongwa chidhina ichi wauya una kuuya uya guilty utaona kuuya. Kwa munorambisa munorambisa sei nechidhina? Munorambisa sei nechidhina? Munorambisa. Munorambisa sei nechidhina? Ndikumbirawo. Azomuya. Azomuya. Nyaya yenyu akabhadhara mari. Sorry, akabhadhara mari. Ndopedza kuita bobe ndikurwara mani. Asi kuti await asi kuti dhodho mana. Ipiki yangu tasamoni kuti bono chichipi. Chipi ndakatumira nyaya yacho. Aiwa, aiwa, aiwa. Ini ndiri kurwadziwa inini. Munhu arwadziwa aite zvauri kuita. Aiwa, mukufunza kaso zvaanoitwa kapa. Nyaya iyi kai. Ndaona mainini muri muno. Handiti. Nyaya ino Iri voto reidhodho rinoitwa nemunhu iri. Iri idhodho rinoitwa nemunhu. Aiwa, pane kukupara weidhodho rinoitwa nemunhu here? I'm suffering inini. I'm suffering zvopesa zvakundibhowa. Because I'm suffering. Buda muno. Ndobuda. Because I'm suffering. Munin'ina mukoma wenyu anoramba akagara panzvimbo ipapo. Anoramba akagara munzvimbo ipapo. Mubhuku maZomuya.